Saturn arikutotambudza isusu mai. What's up guys? Ndoyani e video of Silent Killer ngwere yomulonyeni ichitaura kuti masita ainopiwa akabva kupi. The guy was actually explaining mviro mviro dzezvinhu zvese izvozvo guys. So I'm going to play this snippet and I need you to comment kuti munofunga kuti chii about this. Mukomana aitaura chokwadi here or aingobrega? Ko zita rekuzoti Ngirozi Yehondo rakauya kuti sei? I think iroro ndozita rangu randakapona mwari. Because pepe kutanga rakauya se ndakabudisa song yenzi Ngirozi Yehondo. It reply to a direct diss in the account. Right. But that time it was back in 2013. Yeah, and I got a number who Gani records got PTK. Number then Ngirozi Yehondo. Then from there, from number Ongaro was Ngirozi Yehondo. Ndakaenda kuti munzi Ngirozi Yehondo. So my phone remember Ngirozi Yehondo vanga iti killer, I mean silent killer Ntoda Yehondo or something like that. Kandi to graft. Aiwa, Hondo ini handiri anditsvaga Hondo. But ndo mira kuti vatange Hondo dzavo dzanotanga nini. He was respond. In other words, ndoita zvekutumwa ku Hondo. Ah, Hondo hombe ndorwa pasi panapa. I Hondo yekurwisa zvakaipa. Sezvipi? Sa Satan arikutotambudza isusu mai. Yeah man. Genesis zvese zvakaipa mukombo.